Yo, what's up, guys? So, guys, look now. Guys, guess what? Did super excited. I can't cook at home today, and so that's what big man. So I say that okay. Ndova ndanoedza yalate yangu yekutanga kubuditsa muriwo ndova ndaenda noisa update pamuedzo inokunaisa pamuedzo ndobva manje his week abva aedzeka manje ndobva ndarara guys ndobva ndaedzeka ndobva ndavata guys kufizuka kumwe kwekweya ndobva ndangoti rabada ndobva ndamuka now manje it's past 8 to 9. I cannot buditsa muriwo right now apa ndoza bebe shamwari tipanapa ndiso vanhu vakafa nenzara shamwari toita sei nza hatina choice bebe wangu saka anyway handi titogesa tarisati look nearby restaurant iri open like too late okay so ndatotsvaga guys ndatoiwana kudhara. Yeah, but it was my plan all along, guys. It has to see what you plan here. So, baby, let me confess right now, baby. It was my plan, baby. Kuti tinodya out nas because nasingade zvokubika nas. Yeah. So, guys, again, mbozora mafuta, ndichinje mazondionerera. Yeah. So, guys, inini I'm done, guys. Look at me. Look at mpata wa did. Don't mpata wako. Who nasnda? Yeah. So guys, don't mind masijanga ari muno mamana isa atisatarongetsa zvinhu zvakabva kuwacho saka sazvarongedzwa plus hey atingazokudze zvakawanda. So look at daddy yes we are kumira mama. Let's pause for a photo. Kiss me, baby. So guys, let's go. Oh, baby, I think manera and good juice. Can you want to I sip a bed. Yeah, good. Look at the bar here. Yes. So this is the time, guys. Look, 2:09, guys. That is the try guys. Kuti babeva nana solobika nini nas. Yes, he always take me out but for today na ndingo feel out ndikuda yangu inini yangu iri yega. Baby nasi ndiri kuvhaira kuti ndakuisa pamiedzo kaedzeka. Ndikuenda kupinda na chocolates. Jesus Christ. Guys, I not gonna find single chocolates. Let me go take one. No. Serious? I took motor. All right. Oh my goodness. Kwenini ndindani kadi rangu kainini. Hey. Aiwa again nditakure kadi rangu ndokuno swipe. Okay. Let's go, guys. Let's go. All right. Okay. Yeah. What's in the closet? But it's you a best or more. It doesn't matter. Tisi uyo na baby wangu. Takananga kudina zvedu. Kudina kwanda fosekedza mwana wangene wangu. And I'm super proud of it. Smile, baby, smile. I'm smiling anyway. I'm smiling. Baby, natoa wallet yangu. Yo, tasika guys, taorder mazifudu, mazisaladi, nyama, machipsi, imikati, tikufara zvedu tikuenjoya. Vamwe vakarara, apashaya vatoita wetu magumbeze, so tichifara outside. Guys, tikuenjoya. So munongoziva bebe wangu kuti munhu anongofarira kudya anodya. So that's why tichitikira makombe tichiziva panotikurira. Honai majira acho. Honai chete muromo kuita kunonzi kunonera. Aiwa mudiwa wangu kudya anodya zvake. Anoita kutapirirwa. Zvisinei ndobva mboti ndambokuroverai madhanzi tedi. Abva asimuka icho. Oh my gosh. Aiwa apa ndakapiwa mukadzi apa. Apa ndakapiwa mukadzi. Aiwa chivhindikiti chemwana. Oh baby, watoguta zoti wafunga kuita takeaway. Ndazvimbekwa. Serious? Singaiti. Chinojira kumba. Maybe
In the following day, and so God, what the following day for us is gonna come soon. Tikasvika tikangoti tihove kuzvikora past. I know kumakora past tamuka tobva taita zvinonzisa nzara food. Wow, titakuenda pa10. What's the time, baby? Tony? Oh my God. 19 past 11. 19 past 11. Going home. Don't do battery bag and which kind of kuchira. I don't do funny. Let's take this way. Oh my gosh. If we get lost. We won't get lost, baby. I lost the car keys, mommy. Please wait for me. I lost the car keys. Tell me you are joking. Ndimi zvenyu. Yes, Daddy. Makananga pa BM yenyu. Yeah. Tony time. Handisi kuona kuti angwadza yena. Amusido drive here, mama. Motya driver usiku. Mama, anditya driver usiku.